The ruling party ZANU-PF effect hazvipere mushe. Vanhu vaya panapa vachiverengedza information ava pamusoro the population yemuzimbabwe neZambia vataura masviko vachiti aiwa vakomana ve the regime vari kukonzeresa mass killing yatiri kuona kuti iri kuchiredusa our own country. Sandapinda mashoko avari kuuya panapa vachikombera netheir neighboring Zambia panapa vanyatso kubuda vanyatso kuprova kuti aiwa the ruling party ZANU-PF ine vakomana aiwa vakaipizisa zvinhu kwazvo. Sandapinda mashoko anodanyirwa panapa andakubatirai kuti subscribe or like on the bell icon. Ndipinda panapa bepanhau reBBC Zimbabwe unodanyira chiti did you know that Zimbabwe, the once big country in Rhodesian Federation, is becoming smaller and smaller since 1980. In 1980, the population of Zimbabwe was at 7,289,000. Then in 2024, we were at 16 million. In 1980, Zambia was 85 million. Then in 2024, Zambia was at 21 million. What does this tell us? Since 1980, Zambia has growth with 15 million people. Zimbabwe has grown with 9 million people. This is not because Zimbabweans don't produce no AIDS. 1980, Zimbabwe has recorded more deaths, political killings by ZANU-PF. Zimbabwe lost millions of people due to bad hospitals. Hundreds of thousands of women and their babies died when giving birth. Accidents caused by bad roads, hunger, and malnutrition. ZANU-PF effect since they took over power in 1980. Domashkana mudatoka pana vakomana veBBC avari kuuya vachitsanangura vachiti aiwa the ZANU-PF effect aiwa yaita kureduce our population yenyika ava nokuurayiwa kuri kuitwa vanhu in a different manner in different ways. Yatiri kuona kuti our country has been reduced kudarika dzimwe nyika. Nyika izikanwa kuti during the federation yakanga yakakura and it was a rich country. Panguva ino yori pakunzi aiwa it is now the poorest country. Mudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu mudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.